and get Clinton manje ndio wanda upinda ande Clinton. Ande. Sasa juju kitika Clinton. Hapana. Fulani kuku. Enda ngorwenda kaji. Enda kondukutera. Nekombi baba panetsa. Wangu, iwe taisa ngorwenda. Right. Back in style now na Clinton. Hello, Sir Clinton. Enaba ne boys. Right. Yes. Good day. Na Tuki Williams. Tiripo. Right. Wedzera. Saka yo Clinton. Une mahame ka kwa ku England. Dana ku England. Ani? Oh. George Ninja upi good. Yewe, kuta hama ino George Ninja ku England? Nugaro. Kwa ama yako nani ndi ama nino yako ndi ama guru ndi ano yako? Mani. Wanonzani? Mani. Oh. Saka uda kuti vatauro kuti chiyama ini? Tauri saka? Uda kuti vatauro kuti chikude chikuna ama ini? Da. Wakanga ya $50. Neziyembera rubeka so. Le nonzichilo. Nonzichilo le mabox Le Vista. Tennis ele Vista. Oh, butsi lenga ita mari 50. $50. Ko shirt yacho? Shirt ita $10. Ko trousers? $20. Ko socks? Socks. Rand 150 socks. Rand for two. Rand for two. Ko Adawe. Adawe neta mari? 5 rand. Ko ye Adawe neta 5 rand. Iri kutengwa kupi? Adawe kutenga mpedza nabo. Ko kutaundi unokudya. Saka ko baba wako manje? Baba wako wakadhakwa? Kokoti wakadhakwa se? Komende anokupe? Oh, wapedza kutumira ni? 2007. Ko chikoro? Ko kuchikoro? Ko chikafu? Ko ndiani anonzi Jet B? Bangu? Ndiani wako? Ko inini ndini wani? Ndinonzani? Fresh. Ko ari vaside vako aneshete waita nonzani? Ko uyu akagara pa? John Mareja? Ko akakubata roko? Ani? Zindaton. Kwenda ufamba usina boots so? Saka manje hauna boots kana tukuda boots? Kuba kunani? Oh. Nana dora kaini. Daro tutokumbira mari kuba kune vanhu vari kuforeni. Kumbira zvakanaka. Kunani? Taura chaizvo kaubva wanyatsopedza. Ndikumbira bhutsu kuna menini ndimechawanda. Right. Kama. Right. You're mwana wani? Mwana Magribhi na Gaffa.
Kai. Ko ningi gaga vamuziya ndizo. Wakambomona? Vakambomona. Oh. Kachiri kachechi. Okay. Hayi bo. Nishapu chiva baba isi. Bye-bye. Bani. Many mama. Ibo, ayi waita bo. What I eat? Sharp. Fire. Wakwenda. Marasta. Ibo. Hey, bro. Sharp. Yeah.